Muri yeZimbabwe aiwa uya munzo mashoko atagwa navasengezo Tshabangu aiwa sengezo Tshabangu unopraisa unoti aiwa move yakarohwa naSikhala yakarohwa nawiwa Sikhala ndo move ball achiti kana kune vanhu veopposition kana madictators kana vanhu vanomirira opposition in any southern african country aiwa move yakarohwa naSikhala akakunda vanhu ivavo vese nekuti abva nyasi kuratidza kuti aiwa anonyasi kumira his ground with courage. Tamuendera mberi mashoko ataura nokuudzira ibva wasubscriber wolika wotina on the bell icon tambochona mabhitsi anokupa pano paZim News Live nekuti sengezo Tshabangu anoyachiti I'll say this boldly with no fear. Job Sikhala proved as compared to any of the people below to be the most courageous and the best foot forward with undoubted capabilities to take ZANU-PF head on. That's why you saw they give him a cold shoulder on previous elections. Time will tell. Saraona kuti sengezo Tshabangu ane achiblame on truth echiti aiwa vakasiya vakagiva vakapa wiwa Sikhala a cold shoulder panhau dzema-elections kana kuti mugore rapfuura. Saka anouya achipitigwa nevanhu achitiona vaJoseph Chinotimba anouya achiti chokwadi chisingaputse ukama achiti aiwa chokwadi chatogwa nasengezo Tshabangu achiboputse ukama. Mwana wanyora achiti uri dzungairwa remunhu dununu unopembedza mumwe murume saskamu saka uchaita sei. Vamwe vanoya achiti idya mari dzeutengesi wakanyarara aiwa ariona kuti vanhu vakajamuka vanhu vane maonero akasiyana siyana. Vamwe vanoya nyora achiti aiwa Sikhala anodhakwa plus akadhakwa CHAMISA ndo vanotya even aka resigna vanongomutyika zvakadaro. Aiwa muri yeZimbabwe chimbotudza mafungiro ako kuti mashoko aya tagona vasengezo Tshabangu unoti kudii pamusoro pawo. Aiwa zvanyasi kuratidza kuti vanhu vane maonero akasiyana. Chimbotudza mafungiro ako pinda mucomment section medu aiwa ubva watudza mafungiro ako sangana usubscribe kulika pachotina on the bell icon tambochana mabhitsi andokupa pano paZim News Live.